nauya mavinga pano muri kuiziva here? Chakuyamba chekutanga ndifuna lini kani yakugoswana kana kani yakukatizana. handidi nyaya yekuti titadzirane kana kuti nyaya yekumanikidza. Penango mabwerana kakatizani bwererani kumwe kwanu mukakare. Kana mudare rangu muno mauya nechikonzero chekumanikidzwa, ina handishande nemi muri vanhu vekumanikidzana. Ndinokusunungurai kuti mudzoke henyu kumisha kwenyu monogara magariro enyu emazuva ose. Aiwa basekuru, tauya hedu takasununguka. Pari pakakatiziwa? Hapana amanikidzwa. Hapana. Mukara boni. Munogara kupi? Tinogara kwaChembere. Mwese mukara Chembere? Mese munogara kwaChembere here? Marari. Iwe mugara Marari boni? Iwe ukuti Marari mugara Marari kupi? Kutonjiji. Koyo msa? Ndogara mumabvuku. Koyo murabasi? Koyo mfumande. Mwese mi uyu ari kukuyamba ndiani wenyu? Mese muri vatatu kudaro akagara kwekutanga wewe chii chenyu? Kwandiri ndimai. Kwandiri ndimbuya. Kwandiri ndimai. Iwe murabasi ndiwa dzviko? Iwe mukomana ndiwo unonzi zviko. Zvikomborero? Zvikomborero ndizvo. Ukuona nkani inochitika? Uri kuona nyaya inoitika muzukuru? Mukukara vanangu kana zvino zviri bwino afamba rini? Mukugara muupenyu kana vamwe vanhu zvinhu zvakavatambanukira havafambewo kana kun'anga. Handi ndizvo? Kana kuprofita? Kana kumaprofita. Nekuti zvinhu zvavo zvese zvinenge zvakavatambanukira zvakanaka. Pamwe munogona kubarwa muri po 4? Pamusha munogona kuberekwa muri po 4. Awiri angona kuita grecha kana mozo grecha kana atatu kukumowa. Vana vaviri vanogona kuenda kuchechi kana kuti mumwe chete kuchechi vamwe vese zviri zvidhakwa. Tiri musiyana zvitendero ndizvo ka? Ndizvo. Asi kanene mabwerera iyo zviko ndeyakudziwa. Asi nhau yenyu yamavinga pano iwe zviko inyaya yekutoziva. Iwe urakwatirai? Iwe ukarora ka? Dzivana ngazi? Kutana kuno une mukadzi here? Ndinaye. Asi asokuyamba? Asi mukadzi wokutanga kawa? Awe ndwechitatu. Ndwechitatu? Ndwechitatu. Kupa vana unowana ngazi? Pavana une vana vangani? Ndina mwana. Ai. Uripo mukara na mkazi iwe kufika kukwea mwana ufika kukura chini mwana ndo wako kazozvona tsopano kuti mwana asi wako? Hauna mbogara nemukadzi mukatoita mwana muri mese mumba kusvika mwana akura ukazoziva kuti mwana hasi wako? Ndizvozvo zvakaitika. Ukazoita kuenda kumadheni? Wakazoita kuenda kumadheni kawazopruvha kuti mwana hasi wako? Ndakatoziva kuti mwana hasi wako. Asi mambo kwese waitomupa rudo uchiti mwana wako? Asi kumashure kwese mwana waitomupa rudo uchifunga kuti mwana wako ka? Icho kwati ndaitomuendesa kuchikoro. Asi apa mukadzi wachitatu vese ava udambobara mwana? Asi pavakadzi vatatu vese ava iwo une wakamboitawo naye mwana here? Hapana. Asi pese pawaifamba uripo kumbofamba uchibata zita kuti Catherine ndiana zvese? Asi pese pawaifamba unobvira wambobatwa zita kuti munhu anonzi Catherine ndiari kukonzeresa here? Pane zvakabatwa, pane zvakabatwa mumusha zvinokonzera kuti asaite mwana. Mumushamani? Mumushamani. Mandakaberekwa. Apa baba ari kuona sadafa? Baba vari kupi handiti vakafa here? Baba vakafa ndichiri mwana mbiri. Zviri mumwana chake? Ndichiri mwana mbiri. 22. Okay. Iwe wachiviri ndiani muzukuru ka? Iwe uri pechipiri uri muzukuru ka? Wangu sekuru. Ndiwani Ana? Iwe unonzi Ana. Ndiwana Ana. Madzina ano aya ndamubata munango Ana pomwe pano. Iwe mazita Ana matari mangu manongouya pano takamboona mumwe Ana watakamboshanda naye zvekare. Apa iwe ndiwe Ana? Iwe futi uri Ana zvekare. Pana muya? Une imba here? Une musha? Ndina sekuru.
Ulipokwatwa kamuzi. Hauna kuroorwa kamwe chete ke paupenyu wako. Andina sekuru. Ndakaroorwa kairi. Katu. Wakuyamba utasiyana naye. Wokutanga ukasiyana naye. Chokwadi. Uchiwa chokusiyana naye. Wechitu ukasiyana naye zvekati. Apa katikayangana zvinhu zvako kufamba nebwino. Iko zvino ndakatarisa zvinhu zvako hazvisombo kufambira zvakanaka. Hapana chiri kufamba sekuru zvakaoma. Peko ndikuzoona. Ndikuona pane mhepo dzakateerana neyo. Ko iyo musikana utani? Ko iyo musikana wakati hapa. Wakadiko sekuru. Bwino. Zvasokonezawo mumoni? Mushawanesawo zvekare. Ndichokwadi. Apa uri pamumuna? Iko zvino uri pamurume here? Hatingaverenge kuti panyemba. Ndikuona patupi ka. Ndikuona une nhumbu. Mwene chiwa charuponi? Muridzo nhumbu iyi ari kupi? Ari kukumba. Kwache? Kumba kwake? Togara tesasa. Haisi yake? Uchingoona kuti mahumbwe. Haisi yake? Ndeyake asi magariro acho unongoona kuti hakuna kwazviri. Apa yangana kana iwe kwese kumambuyo kwaizvi yangana ine zvikuchitika izvi? Iko zvinotarisira kubva kumashure kwese kwanga usingazvionewo here zviri kuitika izvi? Totozviona nekuti ndakatombopinda mune imwe ndikaita vana vatatu vakashanda. Ndikabuda ndikagara nekungatenezi ndisimba. Azonova ndinayo ndogarisana naye. Udabarira pasi vana vatatu? Wakaberekera pasi vana vatatu. Waifamba uzwa zvikuitika kumusha wadabereka? Pawaifamba waiuzwawo nevaiona zvisikavanzika kuti zviri kuitika kumusha mawakabereka? Icho kati. Iye udati wotani nazvo? Iwo wakatiwo kudii nazvo? Taingofamba mumapostori imomo mushandirwa semukuta kana machinochicha. Kwako wasvika pano kunzwa mwoyo wako kuita sei? Ko iko zvino zvawasvika pano kunzwa mwoyo wako kuita sei? Ndatoti ndopatsime pangu. Ukonedzwa dzakapangiwa mimba yafuna kubarira pasi pomwe. Unoona muzukuru zvanga zvakarongwa paupenyu hwako, nhumbu yaunayo waifanirwa kuti uiberekere pasi, zvekare mwana anofa. Hakusi kunyepa nokuti mweya wakatongondudza mazuva mawiki apfuura iwayo. Tindaona wazvara mwana ane makumbo enzou asingazoona achinja kuti azinyika. Zvinapa nganese ime mukumbo kuti titani nazvo. Zvino apa nhau iyi sezvairi mukufunga kuti tiite sei nazvo? Zvatauya kuna sekuru tatoti sekuru watibetserewo pane zviri kutitambudza. Apa kubwera ndikuona mabwera namama muri kwakatiza? Hanzi kuuya kwamaita kuti ndikuona mauya naamai venyu hamuna kuvamanikidza here? Mai wakuzvipira vega kana nyange tichitaura navo unyatsonzwa kuti vega haya vachadiwa kuda kusarinda. Iwe mama wacho ndowandikuona mukadzi? Naiwe mai wacho ndiwo wandiri kuona munhu wechikura. Ndiwe mai wambombazi? Ndiwo amai vemhuri dzere. Hunde. Ndiwe sumuzarokotoni? Sumuzarokotoni. Ndiwe Catherine? Ndiwo Catherine. Komazino akupera nemukamo? Komazino ari kupera nemukamo. Kungobhukawo achirwadza. Nakudya nyama dzavanduka? Neno. Asi kukana kudya nyama? Nyama yacho neitorepi? Haichachika? Haichadyika ba. Isa maoko pasi. Iwe ndiwe Catherine? Iwe ndiwe Catherine. Ndizvo sekuru. Yese kanesi yandikuona yaunganira vanhu vese vaunganira iwe. Nhau yese yandikuona yaunganira vanhu vaunganira iwewe. Ndizvo sekuru. Asi iwe ndoda kumbondiudza. Iwewe ndoda kumbondiudza Catherine. Ukoona nyaya yekunetsa yemushonga iyi? Unoona nyaya iri kunetsa yemushonga iyi? Mushonga ndiwo wakatobata everyday. Mushonga ndiwo ndakabata zvedi, ndakabata zvedi. Asi ona kani yacho? Asi chiona nyaya yacho. Udabata iyo wangakarorewa asi wakabata mushonga murume pakasipa. Iwewe wakabata mushonga uchiuya nawo pamba uri mukadzi akaroorwa nemurume wake. Izvo wakazviita murume asipo asina chaiziva kuti iwe uri kubata mushonga.
Ndaiti zvendiri kugadzirisa. Ai kusani manyire. Iwe Takacherera mumunda. Tichicherera zvazvitaura nasekuru muzukuru usati manyire. Ndati mushonga wako ukanotora wega. Iwe uine murume wako uinaye pamusha asi murume anga asingazvizive kuti iwe unotora mushonga. Hunde. Angari kupi murume wako? Enga ari kubasa. Iyo kuenda kutora tunganga kuenda pamba. Iwe ndokubva waenda ukanotora ng'anga ukaenda pamba. Ndikakupa mushonga kucherera pamba na kumunda. Mushonga kucherera pamba nekumunda. Ng'anga ngari yachikazi. Ng'anga iri yechikazi. Saka iwe apa ndikaona zvitu zvawaicherera mushonga iyi. Ng'anga iyi pane zvinhu zvazvanetsa pamwira. Kuona kwandiri kuita ndikuona pawaicherera mishonga iyi neng'anga iyi asi pamusha apa panga pane zvinhu zvanga zvanetsa handiti? Kurwara kwemwana. Mwana wacho apa ari kupa? Mwana wacho apa ari kupa? Akatofa. Saka chiragurana muchikutenga kutenga zvikwambu pamba kuisa pamba mwana wacho achifa saka profit iri papi? Profit yako iri papi naye muzoona ukatora ng'anga ikaona zvikwambu ikakuisira pamba ichiti iri kurapa mwana asi mwana wacho orega kupora wofa futi waprofita chiyapo. Aiwa hapana. Musi ndine zuro waiti zvoni ndaona iyo ng'anga iyo waitotaura kuti ndaiona yambuya panapa asi yakafa. Waiti ndawaona wakati ndikawataudza ndobva wauya ndobva wasvikugara wakabata mwana. Iyo ng'anga yakava pamushonga. Ndiwamwe wairo nawo. Wakakuteera kuno. Wakaona chikuteera kuno. Aswalero nawo. Wakaona chikuteera kuno aswalero nawo. Aiwa kungowirirana wo. Aya mzukuru ukada kunzonga indika. Aiwa ndimbokunzenga isekuru. Ndekuti ndikutobuda pachena. Munhu ndakangomurota musuya watakanwa mushonga. Okay, so. Ndobva ndadini. Chita so. Titaura zvese wega inini ndisataure. Anditaura zvese wega kubva kumavanga kusvika kupedzisira kutanga kubata kukaita mushonga, kutora kwakaita ng'anga wega. Kubva pakutanga kubata kwakaita mushonga nekutora kwakaita ng'anga nezviitiko zvakuitika mumhuri dzako nhasi. Kubva pamushonga wako wakatora uzvitaure wega zvese zviri kumagumo. Asi kufa kwakaita ng'anga ndopakatanga kuonesa zvinhu pamba? Handiti kufa kwakaita mwana, kufa kwakaita ng'anga yekupa mushonga iyoyo ndopakatanga kuonesa zvinhu pamba handiti? Saka zviri kunase kuyochitsanangudza zvese from the beginning up to the end. Unatso explain zvakakwana kusvika kumatambudziko akufesana nevana right now. Ndakarwarirwa nemwana. Ibva ndaenda kung'anga yechikadzi. Ibva yandipa mushonga. Vandacherera pamba ndiri kudzirira varoyi. Vatapuwa mushonga wekuti isai mumunda kukona nekukona nepakati pemunda. Andrei pedza zvese kutaura waita sei? Ndobagara pesa. Ndobatagara. Murume wako paakawakuti sei? Murume wako paakazouya kubva kubasa kwanga. Ndakavataurira kuti panapa tapuwa mushonga wokudzirira varoyi. Vakati kana zviri izvozvo musha unoda kuti kusungwa kuitira varoyi. Zvino tasaone muzukuru. Uzviziva here kuti mishonga yako yakabata ndakauraya murume wako? Zvino chitarisaone muzukuru uri kuzviziva here kuti mishonga iyoyo yawakatora kung'anga kadzi ndo mishonga yakauraya murume wako?